Vadiwa vatari, tinoramba tichingokugamuchirai panhepfenyuro yenyu yenharaunda yemakoni, nhepfenyuro yenhimbe, apo tiine nyaya yatiri kufambira, nyaya iri kuitika pachikoro chedu chechidamunhu. Izvozvi taakuvhileji 1D patatiregai timbokurukura nevabereki vane vana vari kusangana nedambudziko ndogutsikana kuti kubva kwatabva uko tambotaura nakansela, tataura nachairman, tataura nevamwe vabereki vatasangana navo vachitsanangurawo zviri kuitika. Vana baba nana mai, ndinoda kukugashirai pahurukuro yatinayo. Sunungukai henyu kutaura nesu, tauya kuti tizokurukura kuitira kuti tikwanise kubatsirika nekuwana rubatsiro maringe nenhaurwa iri kuitika kuvana vedu pachikoro. Saka ndichangokumbira kuti pandichatenderera kudai ndichida umwe neumwe akangotaura zita rake tichienda tichidzoka, then tobva tapinda pakukurukura nyaya yedu, tinzwe kuti nhau yedu yakambofamba sei, zviri kubva kupi zvichienda kupi. Saka regai nditangire pana baba vangu pana Sunungukai, taurai. Titus Matenga. Ndonzi Itai Mupimbira. Abigail Dangu. Ndonzi Tsitsi Freddy. Janet Kaguda. Eritambayiwa. Ndoda kutendai. Handizivi ndichangokanda mubvunza, ndiye ndichibvunza anenge akasununguka kupindura ngaasununguke kupindura, nekuti hurukuro yatiri kuita tinoda kunzwisisa kuti nyaya yatambofambira pano muzuva ranhasi inyaya yakamira sei, inyaya yei. Saka anenge akangosununguka kupindura pamubvunzo iyoyo kuti nyaya iyi zvichida pamwe tikambotanga tanzwa nhoroondo yayo kuti yakabva papi uye yatisvitsa papi pari zvino, chii chiri kumboitika. Regai nditangire kuna mai vangu kunze. Ndingangoti first time yekutanga ndakangana date nemusi wacho. Ndakafonerwa namadam Nyang'ombe, ndaifurira magwere kumunda. Ndobva vatondifonera vakati ndimi mama waShameni Mupimbira here? Ndikati ehe. Zvikanzi ndini madam Nyang'ombe pachidamunhu primary. Shameni adonha kuno. Ameno zvaari kutaura, mungakwanisawo kuuya kuno here? Ndikati zvakanaka, ndinokwanisa kuuya kuno. Date nezuva ndichanyatsi kuziva ipapa. Ndobva ndamhanya chidamunhu kunenge kwangu kuma 9 dzekuseni. Ndobva ndasvika. Asi ndakatosvika zvatoti pengeni yapengenuka. Madam vanotsanangura vachiti ini ndaigeza. Shameni chinzi Shameni ameno zvaari kuita, unoka ari kutaura hazvisi kunzwisisika zvaari kutaura, asi adonha. Akazodirwa mvura nemamwe madzimai aidiridza pachikoro ipapa, yenge iri horiti. Ndakatosvika ini zvatopera. Chiitiko chakaitika ipapo ndauchiona. Ndobva ndadzoka, bva ndatora mwana wangu bva ndaenda naye kumba. Second time kubva ipapo zvakaitangira kuchikoro kumba hazvina kuitika. Second time ndakafonerwa nawachokora, head wepachidamunhu, nditicha wepachidamunhu vanodzidzisa Shameni. Ndobva wati ndimi mama waShameni here? Ndikati zvikanzi ndini wachokora, ticha wepachidamunhu. Shameni kunoku adonha, pane zvaari kutaura. Shameni anoprofita here? Ndikati aiwa Shameni haaprofiti. Zvikanzi adonha asi pane zvaari kutaura achiti pano meticha ndaona wana wechikoro vacharwara, asi marwariro avachaita hawasi wemimba imwe chete, asi vacharwara zvirwere zvakafanana. Zvikanzi rega tifonere mai wako, tipe nhamba dzamai wako. Haana kuwapa, handichazivi kuti akazopiwa nani. Foni yakada kuibvuta, akati ndokatora kafoni aka ndokapwanya, kana muda kudini, kana muda kufonera mama wangu. Hanzi naiwo akasimuka, ndobva ambogara padeski pawo achitaura nawo. Iye anotsanangura Shameni achiti matangira zvakaita ndakarara. Ndakarota musikana achiuya, musikana mwana wechikoro aichema, akapfeka gauni reblack, asi aichema misodzi yeblack unoguza asuku ichibuda ropa. Akauya akapfeka gauni reblack, akada kunondifukidza kudai. Inini bva ndadini, ndobva ndaramba. Ndobva izwi rasvika munzeve dzake chinzi buda panze uone pane nyoka iripo. Shameni akabuda panze akanoona nyoka iyoyo.
ndafone madam ticha wandifonera kuti ndakabva vasvikanzi shameni izvo zvakuda kutobuda kutotiza kutomhanya saka mungakunde here kuuya kuno ndikati andinouya zvikanzi saka ndikuti chirega ndimubati ndituma wakomana wamubati ndikati mubatei ndinouya saka ndakazosvikawo pachikoro ndakabvawo kuno kune tsoka kuti ndisvike chikuda pane chinhambwe ndakasvika ticha waya watoenda zvikanzi sorry mama washameni wakazondifonera wakati sorry mama washameni masvika ndisipo ndatobuda ndaizisa kuti kuda kunaya ndogona kunaya alright ndabva ndasvika shameni zviya zvatopera ndobva ndauya naye kuno ndobva yanga iri china paholida ini ndobva ndatoti handichamiri pane zviitiko zvikuita mwana baba wacho anoshanda kuharare ndobva ndatovafonera vakati uya nemwana kuno ndobva ndafamba kwandakafamba pakanzi izvoni pachikoro penyu pane satanism iripo ndati ahore ndobva wandipawo munamato wakandipa shameni bva ndakagara naye 2 weeks ndiri kuharare achishandirwa zvikoro pazvakavhurwa ndobva uya kuchikoro wiki rekutanga hapana chakaitika kechi2 musi wemande inenge iyo iyi ini handina kuziva ndobva zvanzi ndakamutuma kwasisi wacho ndobva watondifonera vachiti mama zvanzi waberekwa newana wakaafektwa zvanzi muri kudiwa chipiri kuchikoro ndobva ndanzwa mbuya wacho akati shameni mambomuona here nhasi ndamutuma kwasisi wacho zvikanzi zvanzi shameni adona asi kudonha kwaaita anga achiti akaguma mumwe mwana kudai wese wotopera kurakatira wachidonha ndikati shameni akaita problem kuchikoro ticha wacho anondifonera kwose vasina kundifonera handina kugutsikana nazvo ndobva ndadini pai ndobva ndabuda ndobva ndafonerwa nachairman zvikanzi chairman mai mupimbira pane wana wakaafetwa muri kudiwa kuchikoro ndobva ndasimuka musi wechipiri ichochi chipiri chapera ndobva ndaenda kuchikoro ndakasvika pachikoro vamwe vabereki vane wana wakaafektwa nevasina wakaungana ndobva hedhi wangu asipo deputy wangu aripo asi ina handina kuaona ndobva tadini paya bva tagara tichikurukura nhau nevamwe vakati isusu hatichamiri banhau itega tifonere hedhi wauye watinzwa kuti zviri kuitika pano pachikoro vari kuzviziva here takamira kuma8 9 10 11 12 1 2 hedhi hawana kuuya wakazosvika kuma3 vakati ndafambirawo meeting yebhimu kuparisapi wachisvika hawana kusvika patanatiri wabereki patani takaungana vakabvupfuura vakaenda kuofisi kwangu kune mamwe maticha vachikurukura ikoko ndobva tatoti nemamwe wabereki nemukuru wedu akati mabatirwo ataita panapa handa kutifadza isusu tani takamirira hedhi kuti tionesane nechiitiko chiri kuitika pano ndobva tadi musi wechipiri ichocho pakazodonha vana vakawanda almost vakasvika 9 vakadonha ipapo vachidonha kudaro mumwe anodonha mumwe anofenda achimhanya achienda akadai mumwe achienda akadai vachitiza ini zuva iroro handina kuzviona right hedhi wazouya kumapast 3 ndobva tasimuka patana takagara ndobva taenda kuklasi patanogara pazasi paassembly pipe ndobva tati mukuru wedu wecheya wedu ndobva tati imi hatina kubatwa zvakanaka panapa hedhi ndo watana takamirira zvawauya hawana mboti taudzawo wabereki kuti nawi maswera sei ndiri kuuya hawana vakabva wapinda muofisi mavo panze pamba pakagara vanonzi wachokore ticha wachokore vanhu ndobva watanga kukomborena vakati tauya na8 tane nzara saka ndobva wazopinda mukati ndobva wadaidza wachibva wauya wakapawo ruregerero zvedu vakati asori henyu vabereki nekunonoka kwandaita ndandamboendafambira nhau yebhini kuchikoro zvikanzi chitipai nhau izere zvikanzi pane ndauyawo pano ndine zvirongwa hwangu vandandinawo asi ndasvika ndikaona chiitiko changa chichiitika pano panhau yewana chatirwadza saka imimi sei musina mbotiudzawo kuti wana ndo zvavari kuita zvikanzi ini ndinoudza mai wemubereki mai wemwana ndo wandinoudza zvikanzi pane mwana wekutanga akazviita wekwamutamira newamwe wacho handina kuziva kuti wakataurwa ngani vachibva vazoti shameni paholida nhasi wawanda zvikoro zvavhurwa hamuna kutipa mhinduro kuti ndo zviri kuitika pano vachibva vati asori zvenyu inini ndandaenda saka pamandifonera ndatomboudza wakuru wakwangu kuti weeducation neministry here nekumapurisa kuti ndo chimiro chiri kuchikoro saka vati tichauya togadzirisa nhau iyi toya chingani wanga watoya chipiri chiya havana kuzokunda kuuya wakazoti ati kwakure nezviri kuitika pachikora saka takuya china
ndobva taenda China siya ndobva wati isusu patandira vana kumira wakatoona vabereki vakaungana vaive nehasha dzisingaiti nezviitiko zvaitika pavana vedu. Pawapinda mukati ndobva wameno zvawakanotaurana nahedhi ikoko nemamwe maticha. Isusu tanta bhizi nevana vaitongotambudzika wariko, waiti zvikamubata akadonha. Anotanga kuita kunge kakutsamwa so. Anditi atsamwa wotoona kuti panapa pane something yakuitika. Nyango kamudaidza adairi wobva atoti pindi paya wobva atodonha. Adonha wotosumuka wotomubatsirawo nezvimunamato nechi wototi apepemuka paya womubvunza kuti chii. Wotsanangura kuti ndiri kuona medium wari kuuya medium mahomberu asi wari kuditi shameni wandifumura asi wari kuuya wakadini maoko avo akadai wabuda zvinzwara wada unondidzipa pahura. Wow, ipapa anenge achitochema ipapa pandakamuona taakumba akadai igumbeze akazvivhara pachikona kudai. Shameni chii zvekuchikoro kuti apfura shameni chii kanzi ndikuona medhimu wari kuuya wada undidzipa wari kuti shameni wandifumura. Ndobva atosimuka paibva adonha pamubhedha paipa ndatora minamato yangu ndakwiza udoti shameni hadairi shameni hadairi. Zvazvopembeni musi uno muse patadzokera kuchikora muse Friday takatanga Friday kandi China ichocho makuseni akadonha futi kunokumba. Ndamubvunza chii zvikanzi ndikungona medhimu wari kuuya ndowandiri kuona medhimu mahomberu asi wari kunditi shameni wandifumura. Wow, tabva tazoenda kuchikoro kuya panzi pari kuda kuuya vanobatsira takabuda hapana. Vana vaingomburuka vachichema nekoko vamwe vakadai hedhi. Ndikaenda pawari ndikati onai hedhi zviri kuita mwana wangu ari kutambudzika mwana wangu anofa. Vakanditi ndakuudzai kuti vana ngavasauye pano maurirei nevana. Tikati aiwa tauya kamuone dambudziko riri kuitika pavana kuti muonewo kurwadza kwazvo. Tabva tagara vana vari kungomburuka vari kuchema vari kudai wana umwe ari kumhanya shameni akabuda nepahwindo akamhanya akaenda nekuseri kwemabhuroka akachekwa akamhanya anenge asingazivi zvanenge achiita bva anodhumira pawaya bva adonha bva achekwa newaya. Vanhu vamhanya wamatenga Titus Matenga ndiye akatopinda bhizi rekubata nemumwe mukomana anonzi Vinicius Matenga ndowaipinda bhizi rekubata vanavo. Chiitiko ichochi chiri kutirwadza nezviri kuitika pachidamunhu hatisi kuziva kuti chii chiri kuitika zviri kufamba sei. Ndoda kukutendai amai netsanangudzi nhoroondo yezvakaitika. Saka pamakaenda pachikoro musi weChina wamareva makanga makabatana sevabereki vese here kana kuti vabereki vane vana vanga vachisangana nedambudziko? Vabereki vese vakanga varipo pachikoro. Vabereki vese ndo wakauya vachiti tibatsirwe dambudziko iri raitika tikurukure nezvazvo tibatsirwe nekuti musi wechipiri pakauya weministry wakati chitsvagai vanokubatsirai dambudziko iri kuti rione kupera. Handiti vana vaendere mberi nechikoro nokuti vana vakatoregedza kuenda kuchikoro musi wechipiri kusvika izvozvi vana havasi kuenda kuchikoro. Ndobva musi weChina ndobva taenda ndopakanzi wana vanotibatsira vamwe vanobva kana kusiri ku12 handizivi. Saka ngatitsvagei vamwe vanozotibatsira. Saka vanhu vakazosangana musi weFriday. Saka Friday iyoyo takasvika makuseni zvakanzosangana na9 o'clock. Saka 9 dzichisvika vabereki vese wangu vaungana vane vana nevasina. Takagara hapana chakaitika takafamba. Kana ana ticha vaingomburuka wanokuti zvakanzi uyai nevana vese wabatsirwe sezvo pada kubatsirwa hapana chakafamba. Maticha havana kumbouya kuzopa excuse kuti vabereki zviri kutirwadzawo zviri kuita vana nokuti kana ndiri kumba mwana ndewangu iwo kana vari kuchikoro mwana ndewavo asi havana kukwanisa kuuya kuzoona dambudziko riri kuitika pavana. Asi iwo vaitoseka zvavo vachiti iri idhirama iyi vakatogara uko kumabhuroku tichitambudzika newana. Saka zvadaro vanhu vakamboedza kukurukura vachionesana nevaida kubatsira vakauya vari 2. Vamwe vacho vakati
zvikanzi wakabvunza kuti imimi makambobatsirawo here zvinhu zvakadai, zvikanzi ndakambobatsira, zvikanzi pamakambobatsira makashandwa pakadii, zvikanzi ini kwandakambobatsira kuchikoro kwandakambobatsira ndakachecha mombe 10. Vabereki vacho vati hatizvikundi mombe 10 dzakawandisa. Ndobva waona umwe akati ini ndozvigona munozondipa pamune madi ndapedza basa right. Zvikanzi basa ngarichitanga, wapedza kunegosheta nenhau yemari, hapana chakafamba, wana wari kungotambudzika kusvika kuma2 akanzi anozvigona uya ndopa akatanga akauya akataura kuti ndakutanga basa, akatanga kuimba ndobva angomhanya pane akati ndikumbirawo rumu yekuti ndipfekere machira angu panobigirwa pachikoro, ndobva apinda imomo bva abuda bva atanga kuimba akati vabereki mundibatsira kuimba inenge n'anga so ndobva angoti ndivhurire way up, akangorowa zispeed rake akananga kuchikoro kumabhuroku hapana chakabuda, achibva adzoka inini zvimwe zvizhinji ndaasingachazoni ndaabhizi nemwana wangu akamhanya wakaenda wakadai hapana chakafamba. Vabereki vakurwadziwa nezviri kuitika kuti mwana wari kuitika, hapana ticha akambouya pachikora. Wandiwada kupupura chokwadi, munhu akauya vanonzi wagrant nahanyire anakuya nawahanyire ndo wakauya chete wari 2, hedhi anambogiratsikapo, deputy anga akatovharirwa kuofisi kubva zvichitanga hatinambotaura naye kana kutaura nevabereki havana kusvika china icho chawana kuuya Friday wana kuuya, zviri kutirwadza. Vabereki vakarwadziwa singaiti nechitiko chiri kuitika pachida munyama. Havana kutombouya kuzomboona kuti wana vari kufamba sei, vari kudii. Waitoseka wakatogara uko wakaungana maticha ese, panike ticha wakuru avo hapana, hedhi wacho hapana, waitoungana wachiseka wakagara uko. Asi pakauya vekuministry vamataura pakazonzi tsvagai vanobatsira, varairidzi ava vakanga varipo here kana kuti papaine vabereki chete? Zvavakaita pekutanga vakatanga kupinda muofisi nematicha awo naye hedhi wachifunga nadeputy. Pavakapfuura vakangonanga ofisi, havana kutanga kusvika kuvabereki. Vakazobva wapedza kukurukura nhau dzawoko ndopavakazouya kuvabereki vakutaura navo kuti zvichagara kubatsira. Saka zvichireva kuti pakunokurukura kwavaiita zvairatidza kuti vakanga vatenderanawo nevarairidzi kuti pachikoro pakwanise kutsvagwa vanobatsira, hazvisingori kudivira vabereki chete. Asi ivo havana kuzouya kuzokwanisa kuti wasvike pakanga pauya vanoda kubatsira wani. Saka vanoda kubatsira, vaida kubatsira, chii chakazovamisa? Vakamira nenhau yekuti ava vakanga vasina kuuya here kana pane zvimwe zvikonzero zvakazoita kuti vasakwanise kuenderera mberi nebasa ravo? Yakaitika wekutanga uyu akati muri kuona nhau iyi imimi wabereki nechiitiko chiri kuitika pano pachikora nditi maticha anofanira kuwepo, maticha haana kukwanisa kuuya. Saka uyu akabva atanga ake basa rake ndo akabva angonetawo. Umwe wacho akati mari ndo yatakakonana nevabereki ndosaka basa risina kufamba mberi, uyu akabva aneta. Saka pari zvino sevabereki ndazwa muchiti vana havasi kuenda kuchikoro, asi bvunzo dzichada kunyorwa ndogutsikana kuti vamwe vacho zvichida vatori murugwaro rwegrade 7 vanoda kunonyora bvunzo kupera kwegore asi havasi kudzidza. Saka sevabereki timbori kudivira vabereki tisati anotarisa hedu kuvarairidzi tawirirana kuti chii pari zvino patasvika, nekuti mangwana muvhuroka ihoride hayo, asi chipiri vana vanofanira kunge vachienda kuchikoro. Sevabereki ayo taura isununguka. Sevabereki ndofunga pambodaidzirwa kuti munhu wese tisangane parivare apa mangwana vachiitira kuti vanoita meeting iyo yekutoita sei nevana kuti vaita sei vaende kuchikoro. Chinhu zviri kutotirwadza kuti takatobhadhara mari dzacho asi vana havasi kuita sei, havasi kuenda kuchikoro. Vakaenda kuchikoro kwacho zviri kuitika kuchikoro kwacho zviri kungorwadza futi. Saka takatopusa totanga kuzoita sei nevana. Chone chiro chekudai vana vaenda sevana vamuchataura navo vatori pakutogadzira grade 7 vanyore but kuti vanyore vachiita zvavari kuita hazvidi kuchikoro. Asi mari dzavo dzekuchikoro munenge makabhadhara? Takatobhadhara, hatitorina chikweredzi, havasi kuenda kuchikoro. Kokudivire vatungamiriri vezvechivanhu matraditional leaders nana mambo madzishi vari kumbotiwo chii nenyaya iyoyi?
ndingati hangu inini ndikainditi ndatangira hangu pamusoro ndini baba washamini ndini wadzimai wangu achitaura ndakatosvikawo zuro zvinhu ndaitongoita zvekutaurira ndiri kubasa kutosvika zuro kuda kutoona chiitiko chirikuita sei chiri kuitika pamwana zvikanzi mari yechikoro zvese ndanichingopa handina chibereko kuchikoro saka kutosvikawo nezuro kuda kuti ndione kuti zvii zviri kuitika kubva zvamasvika nezuro pane here chamati maona kana kuti pari zvino zvakambonyarara pamwana kusvika kwandaita handina chandaona chekuti chinganzi ndo zvaangachiita asi mai nevamwe ndo vari kutaura kuti zvinenge zvine kachenji pakumbobatsirwa kwaanenge aitwa nemunhu akabatsira iye pache zvake ari kusvika pataime yekuti zvinhu zvachibara kumboti ndikunzwa dzungu nekuti achirara kanaita sekumborara ndosvika futi pakuti ndiri kuona medhemu waya futi vari kuita se vari kuuya chida kunditsipa pauri asi ndwara dzavo dziri kubaka muti uri kudonha ndakatosvikawo zviri kuonekwa nemwana saka ndakatoyawo zviri kuda kutonzwa kuti zviri kufamba sei izvi zvachitsanangudzwa namai acho nesitoripo ndachitori zvinhuwa pacho pangu ndomazira ndikuaa tinotendai baba ameno baba mukadivi pangu zvamungade kutizivisa nekutsanangura pachiitiko chiri kuitika pachikoro pedu apo zvakamira sei chiitiko chiri kuitika pachikoro chedu chechidamu chiri kutirwadza inini ndini umwe wacho Titus Matenga ndini ndai ndine dambudziko revana pakutanga pamuse chingani zviro chatakatanga mande china nechitatu ndo patakaenda nayo nefriday ndini ndaine dambudziko revana nemunin'ina wangu vana wese wandofunga pai pane 5 wese wavo ndaiti ndakaendawo ndodzoka ndoendawo ndodzoka ndotorawo ndodzoka totorawo chanyaya chainyanya ndirwadza vekuti maticha ainge akaungana pabhuroko kudai akatitarisa kudai aifanire kutiseka zvekuseka zviya zvekutoti ndakasvika pakubata mwana ndakaenda naye pana headmaster ndakati headmaster bataiwo mwana uyu isusu tanzwa nekubata mwana uyu chimbobataiwo mwana munzwa kuti zvinhu zviri kuitika zviri kutifadza here kana kuti zviri kufadza kwamuri here nezviri kuitika mwana uyu nekuti isusu kana tiri kuti tiri kunza vana kuchikoro tiri kutotemba kuti medhemu ndimai headmaster ndibaba saka imi kana muchisiya wanawa wachidai zviri kurewei headmaster akasvika pakundipindura zvakanzi handina mwana pano ndakachema zvatiuya ndakatambudzika ndakachema ndiri mwana mbi asi ndakachema kuti headmasterwo watiri kutemba kuti ndo baba wari pano wakutitaura kuti handina mwana pano ini zviri kurewei saka zvinhu izvozvo zviri kutirwadza zviri kuitika pachikoro chedu pachidamu ndatenda ndinodavira kuti inyaya zveshuwa inobata ndosaka maona kuti tasvika kuno neusiku ihwohwo chaita kuti tisvike kuno mumwewo mubereki akangofonawo hatitomuzivi asi akangofonawo akati kuno kune nyaya iri kuitika saka zvichida pamwe tinogona kubatsirika ndosaka maona kuti tatitseketudza kuti tisvike nepakati pahwo kudai tichikurukura nemi kuti nzwisise kuti dambudziko redu ratinaro rakambomira sei saka pamusangano wadedzerwa muri kutaura wemangwana zvingirova kuti nharaunda kana kuti wadhi yese ndo pairi kuenda kunosangana ayo haisi wadhi yese ba ichi mavhireji nemavhireji pane zvavatoronga pane zvavatoronga saka nekunzwawo kwedu watotiwo semusangano wadaidzirwa mangwana wamwe mavhireji vanenge watodhonetawo kamari kekutoti tione kuti tidi chikoro chedu tione tibatsirike nekugara kuri kuita wana zvikasike vhozi tabuda kuti titi mari yechikoro tatoona kuti tiri kutowesta nguva saka tatoti pavhireji ngatiteka mari kakati pamusha kutoti tibatsirike pachikoro chedu tichigadzirise iyi mari yamuri kutaura iyi ndo mari inenge ichienda kunana chiremba idati ndo zvida kutoitika pana nechiremba ndobatsira ruda mari totopa mariyo kuti zvinhu zvedu zvifambe asi pari zvino hapana chiremba wamati hakuna
zvichireva kuti pamwe pane anenge aona chirongwa icho bva tinoda kubatsira makasununguka senharaunda kuti auye kuzobatsira. Takasununguka. Kune vari kuona chirongwa hurukuro yatiri kuita, kune vanokwanisa kubatsira dambudziko rasangana nevabereki vedu vatinavo pano. Muri kungonzwisisa kuti nhau yemari ndo iri kunetsa. Vabereki havana mari asi dambudziko rasvika pachikoro. Saka kune vanokwanisa kubatsira. Kwatambobva kutambotaura nakansela vakasiya nhamba dzavo dzenhare. Vakati kune vanoda kutibata vanokwanisa kutibata. Tikazotaura zvekarewo nachairman vakatipa futi nhamba dzenhare kuti kune vanenge vachida kutibata vanokwanisa kutibata. Saka natizenge takunopedza chirongwa tichazongokumbira vanenge vakasununguka munokwanisa kungoisa futi nhamba dzenhare kuitira kuti uyo akasabatika uyo anobatika, nekuti ndiri kugutsikana kuti tingori pamwe chete sevabereki. Saka ndo nyaya yangu iyoyo. Right, regai ndiuye regai ndimboya pana gogo apa. Mumbotipawo kachite kenhau iyi yamuri kusangana nayo iyi zvakamira sei? Gogo wanga wasiri asi gogo wangu kungoudzwawo ndizvozvo. Saka gogo waudzwa wazukuru wangu vamwe wana wevanina wangu. Saka kungokudzimbikana kwangu kuri kuti zvaigonekana kuti zvionekwe kuti zvingaitwe seiwo kuti zvinhu wana sewana wangu aida kuti wanyore, nekuti munhu kuendesa mwana kuchikoro kuti kana akagonawo upenyu hwake huende mberi. Zvino kana akutadza nezvinhu zvinoitwa newanhu zvinorevei? Hazvina kumira mushe. Kuchengetwa kusvika pamasvika apa gogo munharaunda yedu ino pachikoro chedu iyi mari mambosangana here nechiitiko chakadai? Tina kutotanga. Zvakatanga rini semanzwira amaita ini? Inini kutotanga zvane nguva yakareba sei? Tongoti kubva paholiday ipapo iyo iyatanga April. Holiday yaApril ndo patatangawo kuzvinzwa. Iye zvino izvi hatiunzwa kurwadzikana mwanangu. Kurwadzikana kwacho ndekwekuti isu handiti muri kuona kuti takura. Wazukuru wedu iwawo ndo vanotibatsira. Akaita zvaanoita akaona kabasa kake mbuya oisipa mbuya oishupa handiti muri kuzviona. Saka tinonzwa kurwadziwa nazvo. Ndoda kukutendai gogo. Kuvepo kwenyu pahurukuro yatinayo kwakatikoshera. Kunoratidza zvekare kuti muri kukoshesa vazukuru venyu uye zvekare muda kuti nyaya iyi ifambe zvakanaka, zviite zvakanaka. Chishuwiro cheduwo zvekare ichocho kuti nyaya ifambe zvakanaka. Ndinodavira kuti tikazokwanisa zvekare mangwana kwakachena pamuchazenge musangana paya munogona kutoona zvekare tauya kuitira kuti zvacho zvifambe zvakanaka. Chiri chishuwiro chedu zvekare chekuti kana pachizenge paita vamwe vanenge vati tinokwanisa kubatsira vanokwanisa kukubatai kana kuti vanotibata isusu tovapa nhamba kana kuti tokupai nhamba mobatana kuitira kuti dambudziko rifambe zvakanaka. Regai ndiuye pana amai vangu vari pakata. Mumbotaurawo nesi maringe nenhaurirwa iyi zvamungangode kutaura pamusoro penyaya iyi. Ini ndini mai vaLinda musikana ari kugona zvanini. Linda wangu ndingati ndakatanga kuenda musi weFriday ndandingori naLinda wokumba. Linda anotiwo mai ndinori kubayiwa nechibayo. Ndinobayiwa nechibayo changu parutivi apo. Ndototi ana iwe Linda unoti unobayiwa nechibayo. Iwe chimboti usiku yo unoti mai we nedemo vanditera. Wona idzi jira zidema rakandivhara pameso pangu apa mama tomanya nababa wacho toenda. Mama we anotirabha apa ndakutofenda kubayiwa ini. Medemo waya vari kuyavo. Isitototi pamwe vana kudi yavo pamwe kunyepa. Ndizonzwa mwana ari kuramba achingodii achingotaura seizvozvo. Linda chimbori chii ndoda kurutsa. Ndakaguta. Vakauya havadyi chikafu anenge achingobvunda achingodai. Mama ndipe rimwe gumbeze. Topa rimwe gumbeze ofuka. Tapa gumbeze ofuka chikafu havadyi. Ini mai vase munhu akaberekawo handichadyiwo chikafu nekuti mwana haasi kudya. Mwana haasi kudya. Dzima reFriday handazotodya ndiendawo kuchikoro. Ndanzwa kuti zita remwana wangu rabudako kunzi Linda takatojoinidzawo. Zvaari kuita takatomupedzera kare mwoyo wekubereka warwadza ndiri kurwadziwa nemakumbo asi ndakakweva ndichiendawo kuti kuchida munyu. Ndaenda kuchida munyu shuwa ndakaonawo kuna Shameni ivo vari kutaurwa vanavo vachimhanya vachiita sei vachibibirika. Linda wangu ari kungochema ndikuti ndakaendawo ndodzokawo kune vapi kune vamwewo variko vaingochemawo semachemera ataidiwa. Tichichema kutaridza mhere kwete kuti kuchema zveri kungochemera mumwoyo ba taitochema zvokusiriswa nevana. Kusvika ndakazoti kuna headmaster wacho chaiye
nhai hedhi. Inini chii chiri kukonzeresa kuti isusu tiri kutiwo kuchikoro kundimi baba ava deputy vedu vari kutaurwa ava ndo mai vakabereka vana vedu. Kusvika vakati saka ima mafunga kundidii. Ndakati aiwa inini ndaiva nemwe mukadzi wandandinaye. Ndakati inini ndafunga hatisi hapana zvatoda kukuitai asi tafunga kuti mumbonotiratidzawo deputy iyeye kuti tione kuti ane nyokawo yekubereka here 9 months yatakadiwo yatakakurawo. Zvakanzi mhai mashoko amakunditaurirai yende tinokuvhurirai patakamuhanza. Kusvika takaenda kunomuvhurira Shaneli kubva apinda iye mwana wamai avo akapinda achimhanya kuenda ikoko asi akanga akangoti dai ruoko rwake iye deputy wacho yeye akadai ruoko rwake. Kusvika izvo zvakatibata sevabereki vatitaurira mashoko eayo iye uyu wedu Ngirini Hedhi akataura mashoko ekuti ina handina mwana ari pano handina mwana. Kusvika ndakavabvunza kuti munoti hamuna mwana kumba kwenyu hamunawo mukadzi here wamunoita naye vana ini akatakurawo lebha. Zvakanzi mai muromo wamakutauroi chinyararai tinokuratidzai munani maari. Kusvika ini zvakandibatawo kuti saka umwe wangu anga achisangana nedambudziko. Kusvika pamwana wangu nanhasi ndinosangana naye nedambudziko. Ndakambomuta ane mimba. Kusvika mwana akati mama endei kwese kwatinoenda handina mimba. Dumbu rinombofuta rafuta dumbu haadyi akabva kuchikoro. Rindava haudyi indava zvonzi tapiwa zvimaputi kuchikoro uko kunana medhem ndo vaidedzwa vasikana vacho vaidedzwa vana vachishanda kumamedhemi iwawo. Achishanda kudaro mwana wati ndakaguta. Ndoti wakaguta wadyei isita kusiyirai chikafu. Mama ndakaguta chemanhera haadyi. Mwana ndikuda kurutsa. Wagoti kuda kurutsa sei wadyei une nhumbu here. Aiwa handina. Mama mufunge zvenyu mama inini mwedzi unoyu kubva pahorideyi pese apa mwedzi uno ndatera. Watera mama imwe mwedzi yese iita ndikwenda kuchikoro handisi kudii handisi kutera. Saka ndo zvatiri kukumbirawo kuti kana mune kuti vanoziva vanotibatsirawo tatambura nekuti vana vedu vakuda kunyora takabhadhara mari hapana chatisina kuita mutibatsiro kana munewo kuti munoziva kuti vanotibatsirawo tatambura vabereki. Pachikoro pedu apa kuvarairidzi dambudziko riri kuvana chete kana tiri kubata zvekare nekuvarairidzi pamusoro indichinzwa ndinzwa kuti dambudziko riri kunovarairidzi futi maticha kurunzi kune vana vematicha kozewo maticha acho futi vakatojoiniswa vari kunzi futi ifo maticha acho iwo but dambudziko iri ratanga medhemu wauya pa nguva yese iti hatisina izvezvo pazoya medhemu ndo patanga dambudziko vakanga vasipo nguva pavangouya apa ndo patanga dambudziko iro pese apa mwese vangu varipo nevakadzidzapo nevakatichapo vakangoenda pariraiti vakasiya pariraiti pazongoya medhemu ndo patanga zvese nekuti ndanzwa bhuku vachitaura kuti kukura kwesoko handisati ndambonzwa kana kusangana nedambudziko rakaita seirori. Regai ndiuye kwamuri amai ndimi mabva maita wekupedzisira pakutaura mungotaura nesu maringe nenhaurirwa yatafambira iyi zuva inini sekuziva kwangu ndakadzidza pachidamunyu from 1981 ndikapedza 1986 hatina kumbobvira tasangana nedambudziko. Kusvika ndakaroorwawo muno mandakaberekerwa vana vatakabereka vakaenda pachidamunyu hatina kumbobvira tasangana nedambudziko. Asi chiti kwechi ndakatsvaka kuchiona gore rapera 3rd term yaDhisemba pamwana wangu grade 6 now. Mwana wangu ari kuchikoro akabva kumba atodya ndamurongedzera chikafu aenda kuchikoro. Ndakazoita sekuti ndakafonerwa naMr. Chokore vachiti maimbiza mwana adonha paassembly asi angoti anzwa dzungu achiti angona medhemu wachiita kunge vamusaidzira vasvika padhuze naye vachimusaidzira ndobva adonha. Saka hatisi kuziva kuti mwana waye abva kumba adya here inogona iri nzara kana kuti ada kubatwa nemalaria. Inini ndikati kumba abva adya zvikanzi oraiti chiregai tichiti mwana uyu auye kumba nekuti izvozvizvi akukwanisa kufamba. Zveshuwa mwana akauya kumba ndikatomubvunza wakati ndachimwedzwa dzungu. Kubva ipapo mwana akaita wiki yese asingachatoendi kuchikoro. Pakanyorwa matesti aDhisemba haana kunyora. Akanga atokumba akavhara chake chikoro vamwe vasati wavhara. Gore rino tichivhura ngati paholiday mwana wababa Mupimbira aingoti guma
zvobva zvegumbo zviya mangwana akarapwa zvikapera mangwana nitanga rimo semuono ndakutoona ndo pazvakatangira holiday iyo takazongona shameni akunzi ari kudonha kuchikoro saka adonha shameni inini ndakatombobatawo zveshuwa ndinoitawo zveholy spirit ndinoshandira ndakasvikirawo pakuti chimbondipaiwo mwana ndikambomushandirawo zvotomboita zviri nani saka akaramba ozoti akaenda kuchikoro onzi adonha akaenda kuchikoro onzi adonha kusvikira zvikoro zvavhurwa ndakanzwa kuti mai wacho wadaidzwa kuchikoro mwana adonha hatina kuziva kuti zvii zvakaitika musi wechina zvakanzi vabereki vose huyai kuchikoro vane vana vanodzidza pachidamuno takaenda kuchikoro zveshuwa tichida kunoona kuti zvii zviri kuitika inini ndinorwadziwa nezvakaitika vana vakanga vari kugedhi shameni akabviwa naye kumba nehanzvadzi yacho nebhasikoro akasvika akagara pana ndakagara ndobva ndatomuti shameni wadi kunogara kuna namama vari kupi vari kukwa ndobva ati ainisisi handisida kuenda kuda kugara panapa ndakutotaura naye ndoti hona kwauya weeducation saka iwewe ukabvunzwa taura zvese zvauri kudi zvauri kuona nezviitiko zviri kuitika kwauri akatoti horaiti sisi achingopedza kuti horaiti akangoti kwanyano pandiriso saka ndafungoti ada kuenda kuna mama ndobva apfeka bhutsi ndakaona akuenda kutoileti ndobva ndaona mumwe mukomana akubva nekusaidhi rekugedhi achimhanya akadai ndaona kamunga achibva nekuzasi ndobva ndakatoti honai nyaya yayatanga vana vari kudzika ukwa ndobva wakatotanga utonetsa ipapo vana vakutanga kumhanya vachipinda muklasi shameni akanojambira muklasi nepahwindo akanobuda nehwindo rekuseri anobuda nehwindo rekuseri awa wakamhanya kunomugama akatonorowera pawaya umwe mukomana wacho achiuyazve bva pazoyeka mukasikana kanonzi mariya shameni akatanga kudaidzira kuti mariya mhanya urutse ropa ravakano mhanya urutse ropa saka shameni mariya akamhanya ndobva asvika pachikoro asvika pasaidi pacho paa paine kombi yahedhi bva paneswa shameni akabuda nechimubhedha chinogara pachikoro mene chimubhedha chei chakabudiswa muofisi so hanzi chinonzi vana kana vakarwara unonzi bed rest ramene saka akanochitora bva achibvarura kudai vabvisa plastic ndobva ipeta kudai kubva atsveta pasi zvikanzi apa pane nyoka vabuda nemetresi yobva neiwaridza paa paine mota aiwaridza paa paine mota pepe ndobva mariya wayanzi rarapo ukasike kurutsa urutse ropa ukasarutsa unofa ndobva arara pepe mai wamariya kubva wadaidzwa kuti mhanyai mwana wenyu akutofa kuno anga angotira badavhura maziso kudai mai vacho vaakusvika mwana wayo akatanga kurutsa bva abudisa ropa awanga ndipupurira akatobudisa ropa akarutsa bva avhomita ropa achipedza zvikanzi iwe nenyasha ndiwo chasara nekuti wakanwa ropa shameni akati mwana wayo akapiwa dhiringi akabvunzwa kuti wanwei namedhem akati ndamwa mazuva erasberi zvikanzi manje uri kunyepa wanwa ropa hanzi medhem wakataura pafea asi sewana wadika hatina kuzviziva saka paakanzi arutse akabva arutsa ropa ine ndakatobvunza kuti saka muri kuti mwana wezvo arutsa ropa muri kurevera kuti abva kumba akamwa mazoo ndobva azomarutsira pano muchiti hai iyekerai dhirama maticha ndobva akutoseka akagara pakona peclassroom so aitoseka achiti dhirama iyi wana hawasi kuda chikora waona kuti nguva yekunyora yakuda kukwana kutoramba chikoro ndozvavakanga vaakutaura saka nekurwadziwa kwatakaita manje takabva tati vabereki ona zviri kuitika toita sei kuti zviitwe izvi ndobva kanzi ngatichirongai kuti pauyewo chii wetradition wauye wabatsira zveshuwa vabereki wakatsvagawo wetradition akabva anzi aripo pane aripo here nhasi zvikanzi akabudisawo tsamba dzake dzezinati ndobva apa kuvakuru vedu zvikanzi chirega tichitsvaga umwe wechi2 ndobva patsvagwawo umwe wechi2 friday tazoenda auya wechi2 yo vakanzi basa richiitwa uyu wechi2 akati ini ndinoda mombe 10 kuti ndiite basa uyu wekutanga akati inini ndoda kushanda kana ndabata chandichabata iye wandabatira kana ari yemuridzi ndiye achandipa mari yangu saka nhau yakaitika ndeyekuti vanhu vaida kushanda vakakwikwidzana saka vakwikwidzana ndinoona sekuti pane akaitawo jealous pakati pavo kuti zvinhu zvisaitwe basa harina kushandwa vana vakatanga kuita zvinorwadza pachikoro ipapo inini ndindakanda kutomira nchiti adonha avo vakabata ndoenda ndonoyeresa ndoyeresa zvopera ndonotsveta uko
ndoenda futi pano ndakabata ndofunga vana vanokwana kuita 8 vandakabata ndichiyeresa vachipora asi kwaya kuri kupora kwekuti zvangoperawo panguva iyoyo kureva kuti ndo dambudziko ratakasangana naro pachikoro. Tataura nahedhi akati haa inini handina basa nazvo, nyange dei mukandidzinga pano vana venyu ndo vanofa kana kupenga noti nana basa nazvo. Tiende apo kapa tirikuona kuti kuna Shamengo kune zvinenge zviri kuitika. Regai tiione kuitira kuti vanozoona vagutsikane kuti shuwa haisi nyaya yekufungidzira kana kunyepa, asi zvinhu zviri kuitika. Papa kana kada achikapira kana papa Shamen. Vada kusvika mangwana asina kudya kana asati adya. Shamen. Che. Anogona kuti pana madzimai avo ndinotega anobhatobona bhatofenda ozomuka after 3 hours akangorara yakarara hatauri hadini shaya dzinova dzaoma idzi. Ndopauri kundorwadziwa pachiri kunyanya rwadza. Urikuone aiwa usacheme urikuone unotaura kuti urikuone chisimuka nekuti nini mwana wangu ari kudai so ndiri kuziva kuti munhu ari kuunza ndimedhima apa ari pachikora muchiona zvinopera zvakanaka. Munhu ari kukonzeresa dai so ndimedhima ari pachikora panedmaster mwana wangu ari kuita izvi hazviperi zvakanaka. Aiwa regai tiimbe kuti tinokwanisa kuwana vanotibatsirawo vanoteningwa chikutaura zvakaoma shuma. Basa randinobata kana vachinge vadai ndinenge ndakutotambudzika navo vana ivavo. Saka maona ndanga ndatotenda zvakanyanya nekuti maita kuti ndipedzisire kutaura nekuda kwekuti dambudziko ndototi ndini ndakaritakura nekuti nguva yose vana vakadai so ndini ndinotodaidzwa yai mutionero zvaita vana. So kana mwana achidonha ari grade 7 ari kuda kunyora osvikira pakudai zvakangooma nekuti hana chaanozonyora zvinomukanganisa njere. Ndo dambudziko ratiri kusangana naro pachida munhu.
asi chinhu chakazonyanya kundirwadza ndechahedhi. Hedhi tichitaura nawo akataura kuti iri dambudziko renyu wabereki kana mukasatotitsvaga hameno. Ini kana dai mukandidzinga nhasi ndinoenda. Ndinogona kutonowana basa samwe. Asi vana venyu vanongosara vachifa. Nekuti pachikoro panapa pakatochererwa zvakawanda. Paanzarwa kuti pakachererwa zvakawanda. Uyu mwana uyu anoita kunge muprofiti kana achinge zvamubata. Vaine gurupu ravo. Anototanga kutenderera nechikoro achiti apa pakaiswa mushonga apa ndonzi namadam bvisa mushonga uri papa. Ndonzi bvisa mushonga uri papa. Pamba chaitozofukura dai. Toti uri kuona zvikanzi pane mushonga uri apa sandi sikwanisa kupasvika. Asi ndiri kunzi ukasauchera mushonga iwoyu iwo uchatofa noti watifumura. Zvobva izvozvo ndakazosvikira pakutozonzwa zvakunzi madam waya wataura kuti ivo vari kutobatsiridza vana ivava vanogona kusangana nedambudziko iroro zvakare nekuti mandipfuma. Saka hatichanzwisisi kuti vari kuti kudini pamusoro pemhuri yedu. Ichokwadi kuti ndo dambudziko ratiri kusangana naro pachidamu. Saka vari kuti imimi nekubatsira kwamuri kuita uku munokwanisa zvekare kusangana nedambudziko iroro nechikonzero chekuti munenge muchinzi murubatsirirei uye muri kubatsirirei vanhu. Ndizvozvo. Shameni. Yes. Chii chiri kuitika? Chii chaitika hapo? Taona wanga wagara pasi warara pasi uchitibai. Chii chaitika? Waonei? Wangobaiwa? Wakatomira kuno. Ko tiri kuchikoro uku chii chiri kuitika kwauri? Uri kusangana nei? Ndatangorota musikana achiuya kuhope kwangu tachiri muklasi vauya pamberi pebhenji ranaani nyasha vasvika bvangomirapo akatsamwa angapfika dhero vanga asinayo chikoro angapfika gauni rebhureki. Saka angomirapo achingoyeredza misodzi yeredhi kwepese kwebhureki kwepese renge yeredhi achingochema aripo. Saka kuchema kwaita saka pane musikana akabviswa ipapo. Musikana akabviswa ipapo bvanzi wakagoza bvanzi simuka unogara kunase muri kukopera bvaenda usiyo. Saka yakazondibvunza zvazvatopera bvazondibvunza kati musikana wangu wari kuona ngari kudai zvikanzi ndiana ndiri kuona vabvisa musikana wavo pane mumwe mukomana wekwamr Anyeri vakati hanzi ibvapo muri kukoperana. Saka inini ipapo ndandisina chana ndichaziva. Saka zvari kuzotaurwawo nevanhu waiti hanzi wakasimudza musikana yekuendeswa hanzi ndakamuti gara pabhenji papo usabve. Saka hanzi sewa waitondibvunza umoti gara pabhenji apa uri tii chaizvo zvikanzi ini ndaingwaitirana nayo ndichivatibherera hanzi ndikatoati foni zvikanzi hanzi wakati ndakufonera mai wako zvikanzi kafoni kako ndokadzima izvezvi. Saka inini sando yemusikana zvatanga pamwe pacho nendisingatazivi asi tiri kumba zvogona kutanga kumba kana kuti kumba kunoku ndakarota medhemu vachiuya vachida kundidzipa medhemu wamberi vachiuya vachida kundidzipa vakabudisa nzwara dzavo sona dzatanga kubvira moto sona dzatanga kubvira moto nzwara dziya bva vakwanditi vachida kundidzipa vaiti hanzi wakandifumurirei iwe nani nyasha makandifumura makanyanyongwarisa steki makandifumurirei ndeiroro mbva ndazoenda kuchikoro papahaka umwe mai zvikanzi iwe nani nyasha makandifumurirei mimimi kundifumura imimi. Saka ipapo zvanyatsobata takabata takabvunza ndowakazoya kuti bata vanzi takabata mai wavo vatanga kuvarowa. Saka infact ndingakoti pawakauya kwatati kudai isusu teisaona samai wavo teiona ari medhemu. Saka takatongonzwa hasha tichida kuvarowa wakauya kwatiri sevazo awa ndowakazotibata atanzi tisina kutibata pamwe mai wavo tingadaiwo tiri kutora zvinhu pamwe wangadaiwo wakatofa mai wavo izvo kutaura kuti. Saka ndo dambudziko ratiri kusangana nayo kuchikoro. Ndamborota ndikati pana ndakarota ndichinzi buda panze une nyoka ndabuda panze paya people model listen ndaona nyoka iya ndikatosvika ndatanga kutofamba vanoona nyoka iyi. Saka pakatanga kubhuruka tushiri kuri kunze kwegedhi ndatoona kuti nyoka iyi ihombe gedze nditeni ndidzokere. Saka tena kudzokera kwandakatoita ndakaona nodzokera dai vandatozobva ndarira muklasi ndarota nchinzi pane vana vachadonha pachikoro panapa vachirwara so vacharwara zvakafanana. Vandaudza mr chokora
asi vanawo wangozvitora sekutamba sekuseka. Pandoaudza futi bvandeedzera naro bvaramba pandoaudza bvazazotanga kuitika zvikatanga kuitika de mungadei kunzi mimi mungadei muripo henyu de munosiririswa nyangwe tisiri vana venyimi munogona kutanga kutochema de zvoti munochema kusvikira pamusodzi kuti inopera. Unoona vana vanodonha vachipindudza maziso zvoti munosiririswe mimi asi vanenge vakatogumbata maoko de wachitoseka pamwe pacho vanogona vana vachitodonha vatorapa vari pasaidhi but hapana zvavanotoita but atatojaira kuti tikadonha de iwe kana zvaunoti pengeni unomuka unobatsira mumwe wako muka unobatsira mumwe svika pakazonzi musangano wevabereki ndoparazotanga kubatsirwa nevabereki kozika tada kuti mumwe unogona kudonha de usina chauri kuziva wamunga de wototiza uchionoti panapa ndogona kufa unototiza zvakakubata ipapo wamwe wako wokudzingirira wokubata tatojaira kozika maticha option yanga kuita hapana nokuti pazvaitika medhema wangu asipo hedmaster wangu asipo kana chiro mukati wavhunza hedmaster kuti chii chaitika kuwana hapana kana chawatombwaziva vanenge vachingopilota everyday murodhum woti tina hedmaster pachikoro totina hedmaster pakudii pachikoro pa hatina kana hedmaster kana maticha acho option hawana vanenge vangokutarisei kuti hapana kana zvakuti option unge wobata mwana wangu chii hawana hawatombokuvhunze vamwe vacho ndokutotakura nazvo wotofamba naro achitoita makuru kuti mune maticha pachikoro kudai kunzi kana maticha acho zvinhu zvacho zvabatwa kubva maticha ngaabvese zvitori nani. Saka pane apa paunosangana nedambudziko iri ndanzwa zvichinzi kana hautokwanisi kudya pane here chinechi kuti usadye kana kuti iwewe ndiwako unenge usingachanzi kukwanisa kudya? Hapana chinenge chindisadye but appetite yekuti anenge sitori neitonda nendakatoguta. Ko pane ava vamwe vese ava vawataura vamunenge muchibatsirana navavo tambonzwa tataura naamai vachitaura nyaya yekuti pane akazosvika pakurutsa ropa akanga achinzi wamwa ropa pane zvaungazive here pachiitiko ichocho? Zvazvakaita ndainingirira ndingangoti muchidimbu ndaivarota ndicho vakatanga kurota iwo kwamamboenda kwamamira uchida kumashopu paimwe mukomana mutsvuku murefu soni anonzi ane nyasha vakatanga vachirota hopo de wachinyarara ndatoti mauti leseni wazoya nekusekondari wainomirira mukoma waimirira vatatomirira sikaina ndasara nchezi ndaitorei kuchikoro ndatosara vatati nhasi mauya nekuno vatanga kuti iwe chii chaichiitika mukilasi ngati ndinongorota nyezi satanism pachikoro zvikanzi bhati une mumwe wacho ndakakudza kuti chiri pachikoro vatanga kutondudza hope dzairota saka iwe wairota hope wachinyarara saka nini ndakazotaura saka wamwe waisanyanya kutaura inini nani nyasha yadhista inyanya kutaura ndosaka maunza vari kunzi hanzi inini ndimune dzungu makanyanya kundifumura sereki mune dzungu saka pamwe wacho ndaiwarotera hope de ndoaudza saka hope dziya dzikafumurwa deo naiwe wanenge watofumurwa saka ndopandaizvanira ipapo ndichiwaudza de ndopanonzi hanzi wakatifumura. Tinovimba nekugutsikana kuti dambudziko raunaro nerine vamwe vako rinogadzirika ndo chishuviro chedu ndosaka tasvika kuno usiku huno kuti tione kuti hakuna here vari kunzoko vanokwanisa kubatsiridza kuti dambudziko irori ripere ndo zvatafambira. Saka kune vari kuona chirongwa nevari kuona zviri kuitika ndogutsikana kuti titori pahurukuro maona zvaitika kumwana chatove chikumbiro chedu kuti kune vaya vanokwanisa kubatsira vana vatinavo vepachikora padambudziko iri zvirerukire vabereki vatinavo ndogutsikana kuti maona mamwe mazera ari pano tina gogo vatinavo vari pano usiku hwatiri kutaura nezvavo asi vashinga kuti vange varipo kuti vana vabatsirike. Saka kune vaya vanokwanisa kutibatsira padambudziko ratinaro tanga taakutokumbira kuti mutibate tokusanganisai nevabereki vatungamiri vekuchikoro kana ari makansela machairman kana muchida kuenda nekuna mambo chaiko tinokwanisa zvekare kuitira kuti tingokuzivisai kuti mambo ava rapa nhamba dzavo idzi kana kuti tinokwanisa kuzivisa mambo vacho kuti kune vanokwanisa kubatsira. Saka chikumbiro chataakutoita chekuti isu tatozvionerawo tiri pano kutaura kwatiri kuita uku saka harisi dambe chaachikumbiro chekuti mutibate tobatsira vana kana zvichinge zvanaka mangwana vana ivava ndo vachazotichengeta. Vabereki ndinoda kutendai nekuti gashira kwakanaka kwamaita. Handizivi pavana pane here vamwe vane zvavari kuda kutaura zvavari kuti aiwa izvi zvasirirwa naShameni pamatambudziko amuri kusangana nawo.
musununguke kutsanangura kuti zvii zvamuri kuona zviri kufamba sei, muri kunzwa sei. ndizvo zvese zvatinongoita zvangotarashamini ndizvo zvapana zvambosiri ndo zviri kungoitika kwamuri mese. inini hangu ndakatanga kudonha kuchikoro pasemu saka ni pakaita ndakaona medhemi iwawo wakaita zvokundisandudzira leso asi handozoona ndakatsika pasi here kana kuti handina zvinhu zvabva zvatotanga inini bva ndatotanga ita tangenda muko leso medhemi iwayo bva ndawaona vachinditi ukanoudza vabereki vako ndiri kuuraya kubva bva ndatofamba bva ndatoenda kumatanda kwakwe bva ndanotonzi medhemi wabva watidaidza zvikanzi uyai kuno tatiri 3 vanzi uyai kuno bva taenda zvanzi munoda here kuti tsvairira paruwanzi bva tati unzi yedu titsvaira bva tatsvaira pataitsvaira paipeyo bva watipa pataipedza tsvaira bva watipa maputi zvanzi bva tatodhisimiswa paipo bva tatoenda kumba mangwana acho bva tanzi muye nemutsvairo yokuti titsvaire pamba ipapo saka ini ndaitonge ndinotowarota daiso vachinditi ukaudza vabereki vako ndiri kuuraya. Asi panyama yako iyoyo tanzwa nyaya yemabayo, hapana kumwe kurwadza here kwaunenge uchisangana nako panyama yako kusiya kwemabayo ari kutaurwa? Ndinonzwa mudumbu apo bva ndaitonge ndinobayiwa nebayo pasaidha. Ndo zvinenge zvichiitika kwauri? Ko pana hanzvadzi yangu une mamwe here kumwe kurwadziwa kwaunosangana nako kusiri kubayiwa kwatanzwa? tikangopedza kudya maputi tobva umwe anoti mudumbu, umwe anobva ati musoro, tobva tongotanga kurwadziwa nemusoro. Saka izvozvi zvakuitika kana mukazvitengera maputi enyu zvakutongoitika kana kuti maputi amunenge mapiwa kuchikoro? Tikangopiwa maputi kuchikoro chete. Tikangopedza wamwe wainzi kusuka, umwe tonzi kutsvaira payadhi. Tikapedza kutsvaira payadhi, umwe wapedza kutsvaira totogara toti medhemu tapedza topedza taitogara ikoko tichinzimisai tojenaro wekuguku. Tikati sezvatajaira kuti maticha ese ataitira basa, ataingotira maticha ese basa, saka semamwewo maticha atajaira tingazive hapana chatiri kuziva. Bva tatoenda bvatanzi nekamwana kamedhemu koto kanonzi roro, bvatanzi hana medhemu mungado here kuya nonditsvairira. Bvatati semamwe amedhemu atajaira ngoitira gatiende hedu. Bvataenda bvatasvika bvazana medhemu munoda here onditsvaira, tikati medhemu wakati mukaramba zvinhu zvangu ndokurowa. Bvatatoita bvatatonotsvaira, taidza tikaramba zvonzi makandiwenga. Bvatatonotsvaira una medhemu kakwa tikangodya maputa tikapedza tototi musoro wangu wakurwadza, mudumbu mama wakurwadza, umwe toti bayo, tobva tatotangonzwa mabayo tese. Naso wamwe waimadya waiti hapana zvatiri kunza. Tinogutsikana kuti dambudziko iri nyaya iyi ichafamba zvakanaka. Chivimbo chedu tichangoramba tichifamba tese kusvika tasvika kwainoperera. Tinenge tiripo kana tine vatinenge tasangana navo vachange vati vanoda kubatsira dambudziko iri, tichangokuzivisai kuti pane ava imbotaurai navo. Kana mawirirana navo vouya, sezvo mati ichi chachirongwa chevabereki vese vakabatana. Saka ndogutsikana kuti kana muchinge mawirirana nazvo vanouya vobatsira. Zvichida pamwe kana riri dambudziko rakaita seiri, pamwe pacho pane pekunzi zvinoda unzi aiwa kana munhu ati apa nokuti ndambonzwa kwatabva uko zvichinzi apa nepakanzi apa handidi kuti pavhurwe, musavhure mumba mangu, musavhure mumota. Kune vanokwanisa kuti aiwa isusu tinokwanisa kungobatsira tisina kuvhura mota yemunhu, tisina kuvhura imba yemunhu. Kana zvichidzokera kumuridzi wazvo zvodzokera kumuridzi wazvo. Saka ndo chishuviro chedu chekuti vana vasununguke vaende kunonyora kanguva kadiki kasara. Vabereki ndoda kukutendai nekutigashira zvakanaka nekukurukura nesu kusvika hurukuro yedu yapera. Ndodavira kuti mangwana kana tanzwa mataura nyaya yemusangano tichazoona kuti tofamba sei. Toda kuti tinge tiripo kuti tisangane vamwe vabereki vaya vasipo vachitipo pfungwa dzavo nematsanangudzo dzavo maringe nedambudziko ratinaro. Ndewa 7 Makuseni. Haiwa, saka tinogona kuzouya wapera. Pane watatambonzwa kuchinzi kunzvimbe wanga wachinzi na10. Saka zvichida pamwe ndo watichagonawo kuzobatawo kuitira kuti tisanganewo nevamwe tinzwe kuti
zvakamira sei. Zvakamira sei. Amai ndinokutendai, basa taruona ramuri kusangana naro ibasa anenge rakaoma. ari mukirasi achinyora taada kunyora vhunzi achanyore kana mazita Pakadai apa nyoreki baba. asi hatina asi Shameni pari chikwere zvino ane dambudziko anoti zvikamubata dzungu zvatomubata ane mazona Rekabaya. Aiwa hata isu tazvionera. Hatina kuita zvekuudzwa. Saka asi hatinovimba Shameni kuti zvimwe asiri eh iye ari kuti zvoni pane musikana anonzi Maria akatanga nagrupu ari kuti muklasi mawo wakabatana wese pamwe chete i108 asi Maria uyo ari kutsanangura achiti pa108 pane hafu yemagrade 7 wakaafectwa. Ava wabuda ava washoma vamwe havasati wabuda pachete. sati pane 54 vakafita vane dambudziko iroro. vanhu vabuda vari kuita vachibuda mbichana tirikungomba pakati paane mwana akati pakati paane mwana akati vari kuita nhamba ichiita ichitokwira. Aiwa chishuviro chedu baba kuti zvichida mangwana tinogona kunge tatove nevanoti aiwa regai tibatsirane. Ndaona amai vangu ava vari kumira vachibatsira vana kuti kana zvambokwidza zvinyarare. Aiwa ndoda kutendai amai, rambai muine mwoyo wenyu iyoyo kubatsira vana. Shameni tinouya tokuonai mangwana kwakachena tichiona kuti taapapi zviri kufamba sei kuitira kuti mudzokerewo kuchikoro musununguke muende munonyora. Totoda kutozokuonai mapasa maenda kusekondari mapedza kana muchienda kumayunivhesiti kumabasa totozokwirawo mota dzenyu matitakura murodhu. Regai tinokusiyai apa. Saka regai tionane mangwana kwakachena. Mazviita zvikuru tinotenda. Kufambawo zvakanaka Zvinofamba zvakanaka tabatsirwawo. Aiwa munobatsirika mai. Tinomboona hedu mamwe matambudziko akawanda. Dambudziko rakaita seiri rakamboitika kuna Nanyahuku takambosangana naro tikariona asi togutsikanwa pari zvino zvinenge zvakapera. Paitovewo nevanawo vaitoitawo seizvozvi izvi vachisangana nemhepo vachitaura zvavanenge vachitaura zvavari kuona. Asi vamwe vacho vakabatsirwa vatinoziva vakabatsirika. Saka ndosaka ndiri kuvimba kuti zvinofamba zvakanaka zvopera zvakanaka. Aiwa zvinoita zvakanaka. dai Mwari angopindira zvaita. Aiwa zvinonaka kuti alright. Ndambenge ndataura nyaya yenhamba dzenhare. Zvichida tikangotenderera tichidai so umwe anogona kubata idzi kana kubata idzi dzimwe dzacho dzinogona kunetsa nenyaya yenetwork mazuva ano iri kunetsa. Saka dzangobatika idzodzo. Nini dzangu magara muinacho ndinonga mutaura naye. Asi ngodzidedzerai kuitira vasina vaya vabva vatodzinzwira pano. Ndodedzera 0776 731 587. Apide damba ndosita rinobuda. Aiwa tinotenda ama 0776547975 Titus Matenga 0777 37 85 08 itai mupimbira ndozinobuda 078 45 45 392 Tsitsi Fred. Janet Kaguda. Namba dzangu dzinoti 07778 31 9655. Ndinoitwa Janet Kaguda. aiwa Ini ndonzi Erika Mubaiwa. Namba dzangu dzinoti 077 681 45 11. Erika Mubaiwa. kune vanenge vachida kubatsirana nesu Dzangu dzinotikana paWhatsApp. Dziri kuda ngondibata munongondibata paWhatsApp. ngokanda pameseji. Aiwa tatenda. Kune vanenge vachida kubatana nevabereki vedu vatinawo muzuva ranhasi kuti tibatsirane padambudziko revana. Namba ndidzodzi dzamaona dzamanzwa vachitaura. Kana matadza kuvabata sunungukai kuti bata. Tinokusanganisai navo kuti dambudziko revana iri ripere. Ngatisanganei zvekare pahurukurodzi inotevera.